So vana veZimbabwe nguva yese kukura kwedu nekugara kwedu, we thought kuti vaMunangagwa munhu akashata, we thought kuti ZANU-PF vanhu vakashata. And I'm going to prove to you kuti havana kushata. Okay. When you are looking at this comparison, the question is, who really loved Zimbabwe between vatinavo ava nevavakati vakabvisa pavakarwa hondo yechimurenga, zvakafirwa kuhondo yechimurenga? Saka chekutanga ngatinzwisisei chinhu chinonzi land. It was very key. Number 2, the issue ye one man one vote. Number 3, issue yekuti exorbitant taxes were imposed upon the people. Saka kwakabva kwauya chikwata chakauya ndokubva charwisa hondo kuti zvinhu izvozvo zvinge zvichimiswa, and it was successful. But let us remember kuti during the Rhodesian era, vana Smith nevamwe vavo vakanga vachibhenga muZimbabwe munomu. They used the Zimbabwean banks and they trusted the local financial system. Secondly, they used the local currency. They had confidence in Rhodesian in Rhodesian dollar. They built my companies and my businesses muno muZimbabwe muno. You can talk of so many companies, you know. Let us talk about Mapara State House, akaita sana Kotco, yakazonziwa na Cotton Company of Zimbabwe, hazvo new era, but it started panguva yavo. Vana Dairy Board, vana GMB, you can talk of vana CSC. These are companies which were established during my days avo. Kwakanga kune ma-city bus akanga achionwa nekanzuru kunana Salisbury uko. You could see kuti the city was very clean during those days. They built infrastructure. Road zhinji dzatiri kupemberera nhasi kana dzatinofamba nhasi dzakasiya dzavakwa nevakomana ivava. Zvipatara vakavaka, zvikoro vakavaka. They didn't do enough, but they did it. Keyword for their people. Keyword for their people. But they allowed my mission or my missionaries to build schools, clinics and hospitals for other people. Then vana zvavakazoita vaigara muZimbabwe. They were getting treated in Zimbabwe. Zvipatara vairapwa muno, zvikoro vana vavo vaienda muno, zvese vaita zvinhu zvavo. So when they declared UDI, they were declaring themselves independent from Britain. So which means they no longer wanted to be under the influence of the British. Vaida kukuzvigarira kuno vachizviitira metsi dzavo. Saka vanhu ava co-agenda yavo neko-idea yavo yava yekutoti toda kutoti Zimbabwe itova yedu forever and evermore. Towanda, tozvarana, towanda, todarika population yevanhu vatema irimo, tonyatsoziva kuti we have taken over. Vanhu ivavava, there is something which they left behind. Ukaenda kumamaini ese akaestablishwa during their days, unowana pamamaini iwayo pane zvikoro, unowana pamamaini iwayo pane zvipatara, unowana kwakaiswa third road inoenda kumaini iyoyo. Right. Ndokubva kwachizouya vedu, ava ndo the best people, vakanaka kupfuura vamwe vesa. Varume ava zvavakaita mukunaka kwavo, they bank outside Zimbabwe. Very clever. They have plenty of wisdom, so they don't bank in their own country. Because kana uri munhu akachenjera, haugoni kubenga munyika mako. Unoenda unobenga elsewhere. Mabillions ese woma externalize, woma tora unomabenga elsewhere. Kungwara. They don't trust their own currency. Saka currency yavo haitenge diesel, haibhadhare passport, inoshanda muHarare chete. Kungwara ikoko. Handiri kuzviona. They don't own my businesses in Zimbabwe are grounded. They invest in South Africa, in Mozambique, in Botswana, and everywhere. So, kana vakaita mari muZimbabwe,
mari yotorwa yobuda, vakaitaita mari muZimbabwe yoenda kuma-parent companies avanenge vakaregister outside Zimbabwe where there is economic stability, and also they don't develop Zimbabwe. Ndosaka uchiona kuti ukaenda kuzvimamaini zvese zvazouya pavakomana ava unowana kune madust roads. For example, ukapinda Mvuma, before you get to Mvuma you turn left, just I think 5 to 10 k's you turn right. There is a road inonokubudisira muKwekwe ipapo. That road is 90 kilometers. It's the fastest route from Mvuma to Kwekwe. Not the fastest, it's the shortest route, Mvuma to Kwekwe. But haifambike, it's the slowest because uchafamba almost 60 k's uri mudasti magoju mugoju. Ukafamba neroad iyoyo, there is a lot of mining activity iri kuitika ikoko. Kune matipa anogara akatakura mineral ore iri kuendeswa elsewhere, hameno uchinomainwa ikoko. They've never developed those roads. They've never built zvima small town in those areas. They've never made those places, viable. Kungwara ikoko. That's a very wonderful leadership. Hakuna leadership inopfuura iyoyo. So, kana varwara manje, they go to China, they go to UK, they go elsewhere. Singapore, vachienda vanorapwa ikoko. Vozofira ikoko votakurwa nendege, ndege iyoyo yobhadharwa 1 million kuvatakura kungouisa muchitunha kuno kunyika. You see, this is how these people operate. Saka mubvunzo ndewekuti aida Zimbabwe kudarika mumwe ndiani. So we disagree nemakomrades ana Smith. Pauti makomrades aya chakaita tirwe hondo, they were prioritizing their own people. Ava vedu vatinavo they prioritize maChina, maRussian, machinyi izvo zvivari kurwa kuti va please ma-Europeans, ma-British nechichinyi. They are fighting so hard to please them. That is the reason why vachichema vakanzi no, imi vakomana tichadi kuonai kuno kunyika dzedu, takuisirai masanctions ekuti musauya kunyika dzedu. Vanowoora kuridza mhere because vanoda kuenda ikoko kuvacation, vanoda uno kuspendera mari dzavo ikoko, vanoda bhenga ikoko, vanoda kurapwa ikoko. So they feel insulted. But vana Smith vakataura kuti hatina basa nazvo, we are going to stay muRhodesia imomo. But vedu ava vanenge vachitokudzai kuti hakuna uku kubasa, isusu tine kumba kwedu. That is the reason why they bought my properties kunana South Africa, they've bought my properties kunana Switzerland, kunana Dubai, kupi. They go kuma vacations ikoko, they splash a lot of money ikoko, and they always make sure that they have USDs in their pockets because US dollar quickly disposable. Ukangofunga uenda kuta dhiri rako kayusa kako, kangofunga kuta dhiri rako kayusa kako. Saka varume ava vakanaka varume vava. For those who understand, they've understood the reason why Zimbabwe need genuine leaders who will investigate the real cause of the liberation struggle and make sure that they will never make the same mistake or the similar mistake of becoming worse than the people we fought right here in the nation of Zimbabwe. Tichitaura kuti vanga vari vapambe pfumi vadzvanyiriri. Ike zvino this nation is sustained on taxes. Why are you sustaining this nation of taxes, the same things which were being done nemaRhodesians? Why are you doing that? So, sometimes you need to tell the truth as it is. Ava vana ava, vakaramba varipo ava, zvokunzi hanzi 2030 this and that, tinoita kuwara senyika. Ndinoti nemashoko iwayo, ngatisangane mune zvimwe zvirongwa.